Ndichitanga tanga kunogara kuChivhu chaka culture shock yakanyanya kuitika kwandiri inhamba yemapenzi yandakaona ari panharira. Vanhu vanonzi vanorwara pfungwa veve. Pamazuva ayo papa nehotera yainzi Zororo. I think gogo vaive gogo vaFungai. Kuti vaive mama vaFungai. Neshamwari yangu yainzi Big Boy. Ndovaikuda vaivabetsera here kana kuti vaiva guys panharira paive nevanhu vanorwara pfungwa vakawanda wanda. Remember ndandichiri mwana mudiki ende kutya kwedu kumusha uko haa tasina kana munhu one wandingambotaura kuti ndiani kumusha kwedu hayi kana tasana mbona munhu saka vamwe vacho vaive vasingatauri vamwe vaifamba vachitaura vega vamwe vaitema huni kunharira chimwe chainetsa kwakusina huni havana huni vanhu vaive kwanharira vanovesa zvigunguru nendove hakuna huni dzekudziisa mvura kana kubika sadza Ndaraunga itodhiraivha toenda kumapurazi kwamai Dhuve uko tonotemegwa huni nevashandi veku tobva takazadza mota touya tozobikisa. Yaa Nharira chazokuudzai zvakamboita rimwe benzi so rakagara pabridge rimwe kune rimwe raingouya roitira tsvina muyadhi medu rodya magwavha roenda haya anga aitozikanwa vaingovuya wodouya neipapo wodoita tsvina muyadhi medu every day haya aidongouya osenerera oita tsvina odya magwavha oenda asingatauri nemunhu ha kunharira chazokudzai dzimwe sitori dzekunharira.